Yeah, man, yeah, man. He was up from by. He was that, that, that. Yeah, man. Muruko, I'm a child. I'm not going to. Yeah. That's very good. Mwana uyu ane makore 18. Akaenda kuchikoro. Akaita chii? Ari kundudza kuti akaita O level. But I want to tell you one thing, anachidika ari pano. This boy, if he doesn't change in 2018, I want to tell you one thing. Achadakara kuenda kunochembera kunoita pension asina kumbosedza kana musi umwe chete. Muruko wana mwana uyu. Ndinawo vana vakadaiwo futi. Zera rake uyu from 18 to 35. The last election, only 5% of you people went to vote. 5%. Now challenge yandiri kukupai ndeyekuti you are allowing us, the old people, to define your future. Murikuita outsource your future kumadhara. Even to your grandfathers. Kana makuona mugabe aripo is your grandfather. You are outsourcing your future to that old man. Zorere chizo. I am making a final appeal to you. Kuti ndimi ma game changers. Sixty percent of you guys from 18 to 35 muri below the age of 40. Ndimi majority of the people. But unfortunately, chamuri kuita manje, muri kuramba kuti vatsvangirai vari kuita sei manje. Kana tabirwa, wanzi ha, saka vari kufunga kuti todii manje. Chitupa hauna. You have not made an effort to go and get an identity card. Musi wakuregister kana vanhu vakuregister haupo. So what are you saying? You are saying the old generation must define your future. Koimi, murugite, do the last appeal ya tino kupai. The last challenge. Ndiwe kuti mwana uyu anofanira kuwane shungu. Kuti ndakaita all level. Kana vanhu isusu patakakura takaita all level. Taiwana mabasa akanaka chaiwo. But I want to tell you, the future of this young man is doomed. It is doomed unless he takes it upon himself. Kuti ini ndakunochinja maitiro. Atenda ba.